right mazimbabweans uyai pana paita nyaya iyi amenoti munoitongawo sei nyaya iyi ndangosangana nayo mumastreets social media nyaya dzakadai so ina handichanyanya kutaura nezvadzo sterek but iyi yangondibata ndakati regedza ndimboita se ndimboonesana nevanhu ava so that pamwe vanokwanisa kuita se kushanda vachizonzwisisana. Nyaya iripo ndeyekuti pane nyaya yanetsa yenyuchi yevanhu vari kuita zvenyuchi zviya handiti. So nyaya yenyuchi iyi zveyanetsa inenge ichipostwa kumaplatforms akasiyana but panapa ndiri kuona Tafadzwa Chidawo ari kuona zvazvakataurwa pachibanda media apo munoiziva chibanda media yamanasi chibanda pakanzi vakomana venyuchika regerai vakomana mafanizi ayo manje panochohwa munhu apo hatidi vanozozviti sei musina kutiyambira ndatenda hangu ndo mashoko avari kutaura ende ndakatatotarisa nyaya iyika iwarning ine threat warning ine threat kuti panochohwa munhu it's a threat but anyway it's not like kuti ndiri panapa kuti ndinge ndichitaura nyaya iri one sided toda kuti tionesane nyaya zviri fair handiti. Now nyaya iri panapa yakamira yakadai so ndakaitarisa inini tikuona kunga uyu Tafadzwa Chidawo ari kuita coward zvinoita polisi yekujoza kunongo yekuti ikanzwanzi kwakati kuri kubiwa kunotanga kuridza salini iri kureko kuti yotanga tanoizi kuti mbavha dzacho dzitiza vanhu vese muzimbabwe kana zvinhu zvakuita zviri bo but vanhu vese muzimbabwe munomu vanenge vachitovhiringidzika kuti chii chikuitika handiti. Haungotanga kuridza salini unongotora phone number dzemunhu wacho dzatopostwa apa wobva waenda paground wosvika womubata vachiita kana uri kuti iskitire nyuchi wovabata pasport wobva wabudisa nyaya zvakadaro but mistake yandiri kuona yaitwa panapa ari kurova nonzi tsuro negwenzi rayo ari kungobatanidzirawo nemunhu wari kutozvingozvipostero zvafana kuti iwo wahodha matemba iwo patakshop pako munhu wofamba achiti matemba iwo muri kutengesa anorwarisa kana kuti otonga kunzi muri kutengesa zvimadhiringi zvine zvetisa zvinhu zvisina utano zvimadhiringi zvinouraya vanhu zvimadhiringi munhu ari kutohodhawo hazvinzwaro haunopopotera patakshop unoenda kunopopotera kambani yacho iri kugadzira because inenge yakatora munhu anenge achiendori unohodhawo saka apa zvikuitika Chidawo aribva atanga ari kuataka brandi roumwe munhu manje ndosoona kuti kuna naAmerica kana kune dzimwe nzvimbo kana vamwe vanhu chaivo anoona kusuwa for that kuti iwo zvokutaura zviri right but uri kukonzeresa madamages mubrandi rangu ndo zvinogona kuitika but Tafadzwa Chidawo basa rake bo zveidetective chichizvezve vanhu vatodawo kutoti kana zvichitoita chigara watongoita kwete kutanga uda kupa vanhu warning uri kutanga uri kuti zvinhu zviri kupostwa nemumwe munhu palinkirini yake zvanikiri wakutanga wakuita chibully alright like kufunga kuti unoona kurova munhu wese iri muZimbabwe I don't even know kuti uri kubva neengo ipi honestly speaking pasina zvisina kana mafeelings this is not right because inini ndazotarisa comment section yake paanyora izvozvo vanhu vakutanga kutoti aiwa munhu ada kuchikoro first ndiye chibanda wacho iye content yake yakadhakwa zvaari kuita izvozvo chimwe wati aiwa tangaina chibanda iyeye anonzi advertise nonsense umwe wari kuti sungai chibanda iyeye ndio syndicate umwe kuti chibanda ari kudya mari iyoyo mubate iye chibanda ukatasa comment section half emacomments ese ari ipapa saka zvotanga manje iye anenge aita se akunoataka munhu zvinhu zviri wise tora kana screenshot obva video rinenge ratenda viral kudhara ratotendera unotora screenshot wochitaura kuti izvi zviri kuitwa apa so that hapasisina like zvaitika ukaenda kuX Twitter vanhu vakanda kutombotaura nyaya yekuti vanhu venyuchi achichi but vangotora video sezvariri hapana kubatanidzira nebrand romwe munhu iyayo ngotora screenshot kana something kana kavideo kacho woisa uchitaura nyaya yako zvakanaka kana kuti woenda unobata munhu. This is not right for brand revamwe vanhu vanhu vari kuti aiwa saka anozoitwa sei iye anenge aripo ibasa rake chinchim. Let me tell you something maZimbabweans nyamusingazivi vanhu vemainvestigating what havasitombori muconstitution kayo unoziva here zvegreen zvavari kuita izvi. Let me show you something panapa havasi but kungoitawo but ameno kana vakuzofunga kuti vanokwanisa kuzorova munhu wese here kana kuti chii handisi kuti zvangu ndiri kujaja but dangoonesana zvangu nevamwe vanhu because mumwe munhu waita pane mubvunzo wandakambosangana nawo but it's just that ina handangova kunyofambira nyaya idzodzo stereki kokuzvona right. Pari kunzi Zimbabwean law allows private investigator companies to operate although they are not explicitly regulated by the constitution itself. The legal framework governing private investigation in Zimbabwe is primarily based on general business and criminal laws, and private investigators must comply with all applicable
regulations, including those concerning privacy, evidence gathering, and individual rights. Private investigators typically work within legal limits when investigating matters such as fraud, missing persons, or conducting background checks. However, they cannot perform tasks reserved for law enforcement, such as arrests or using undue force. Kuda kuti ivo havakwanisa kusunga munhu kakomana. I was like unonzi wasangana naye oti ndoda kusunga ndotoseka. Zvafanira if I was in Zimbabwe ndaigona kutombochallenge kuti ngwana hanzi unosunga munhu hausungi. Asi anofanira kuuya nepolisi kana achinzi adota sei ana kusunga. Uri kuzviona. Saka it's like police kutadza basa rayo. I don't know. It's a topic for another day. Asizvo zvandiri kutaura pana but ndingoti iye pachake hakwanisa kusunga munhu wozarisira basa rake. Basa roro nderechi ndere-police. Anenge atoya nepolice. Kureva kuti ari kutotsvagirwa police basa. I mean kuti unenge overtime here right anyway. It is important for private investigators in Zimbabwe to be aware of the laws around surveillance and data protection, especially as they relate to privacy and human rights, which are emphasized in the constitution. Misuse of personal data or illegal surveillance could lead to legal consequences under the Criminal Law Codification and Reform Act or other relevant statuses. In summary, while there is no specific mention in the constitution, private investigator companies can operate under general business and legal principles. Vakangofanana na chibanda vacho. Simple. Because he's a journalist, anokwanisa kungoinvestigate Nyaya. Izvo zvinakana kuti chiya uzimana kuti yes I'm a journalist, anokwanisa kutoinvestigate Nyaya vanhu vakatosungwa just like zvichidaro. But it's a no for me changondirambira kuti woenda ubva wabudisa this like this is unprofessionalism. Hazvisiri izvo. Auatake tsuro negwenzi. Hazvisi right. Unoona ubva wangoitanga pamwe ubva kuti neuyu chimedia chacho ndechekupenga hatishandise my emotions pabasa. Pamwe pacho unofanira kuva professional. Wobva wotovawo machua nekunzwisisa kunziva futi nyika yauri kushanda nayo. Media iyi I understand kuti hakauya mai manje pasocial media kutarisa manumbers avo achiri pasi. Vanenge vakauya mai manje. Unoona uchishanda nevanhu vemuZimbabwe. Vane the way unosona vanhu vakuti izvo vane the way vanoona zvinhu. Unoona vakukomenda vakutoblame uyu chibandawo zvake ari kungozviitirawo basa rake semunhu wese. But hazvishande zvichidaro zvinhu. Auatake munhu platform yake. Because apo wangobatanidzira neplatform. Vane vamwe vanhu vane mari hamunoshinga anokushinga munozodzokera kumberi ikoko. Kaudzoti ayo ndikukusuwa zvemari yakati ende ukangoita mistake yekuti wangoenda kunodyiwa mberi ikoko zvadhakwa. Because like so zvinambotaura zvakangofanana nekuti unobva wati ubva uri kutengeswa apo wakadhakwa uri kuitisa makenza chichi une ma-GM something ma-GMOs aupopotera patakshop yemunhu unoenda kunopopota kuri kugadzirwa upfu kwacho. Zvinhu zviri bho ndezvekuti vanhu vese vari tonetseka nomuZimbabwe kuti toita sei nezvinhu zvakadai so izvo handiti. But uyu unongova kumukanganisirawo business rake because vanhu vakuona kunge zvinhu zvese zvikuposwa pachannel pake papage pake or something ndezvekupenga ndezvekuvhara vanhu ndezvekunyeba. Unongori kutokanganisa business ravamwe vanhu which is not good. Maonero angu inini. But pasina zvimwe zvese basa renyu habho ndatomboverenga nezvaruwani munongobvumidzwawo kungoriitawo bho. But kwete kuti munozobuda muchizobatanidzira munhu wese makutanga makubhula vamwe manje. Ndo maonero angu. That's my opinion. Amen. Muri yeZimbabwe zvangokwa muri kuti mutonge Nyaya. Munoionawo sei Nyaya kwatafadzwa chidawo chibanda media iyi iri kunetsa iyi. Tell me what you think in the comment section. Pangu ndasakura ndazunza hamuzoti hanzi wabvura munhu handina ndingotaurawo Nyaya sezvazvingoriwo. Munoionawo sei Nyaya.